chikura chiri kuchuruka ukanda ngoma pasina kuvhunduka chimemba chiya chekubhururuka tititange nekuseka ndiko kuti nhau yangu kaigosvika mwana wemafaro ndakazvarirwa muspika kufema nemagetsi saka ndichipaka isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro espiti handityise navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya tiri chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro ediwa kubva tichitanga paye 2017 vakatomboza matisa tikati game on chinzopa nhasi pa2021 5 tichingori poka 1 ndakabva kure naatero naraskila kupinda paridhimu rese ndinokila tava pachimanzi chachova tochifira topara tavanyatonzwisisa kapfuura isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro espiti handityise navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro ediwe nyarimara zvinobvisa ramutara uchanzokodzunguvaye vakuhakira apa havatomboziva kwatakatangira bhisi zvova kuronga kwatichaperera tinditange nekuseka ndiko kuti nhau yangu kaigosvika mwana wemafaro ndakazvarirwa muspika kufema nemagetsi saka ndichispaka isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro espiti handityise navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro ediwe kubva tichitanga paye 2017 vakatomboza matisa tikati game on chinzopa nhasi pa2021 5 tichingori poka 1 ndakabva kure naatelo naraskila kupinda paridhimu rese ndinokila tava pachimanzi chachova tochifira topara tavanyatonzwisisa kapfuura isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika naro espiti handityise navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko kuti mundokwidza nekudzika